Uyotsanangure nhau yako yekundituka zinyadzi uye kundinanga huroi, iwe uri mwana wangu chaiye wekubereka. Bernard, uya utsanangure nhau yako yekundituka zinyadzi uye kundinanga huroi, iwe uri mwana wangu chaiye wekubereka. Nauyo chakamirira nemakurukota. Baba, tipiretinza. Sorry. Nafunga kukombana na ngomso wa 24 July, ili Friday. Akasana na dzimai yangu achibva kunhamo. Iye anga akakerwa nemwe muzukuru pagaiki. Adzimai yangu muzukuru yanga ari chibereko chavo. Ndopakati zuru mira. Nafunga muzukuru yakadhiropa speed kuratidza kumira. Adhiropa speed bai umai ndopakati usamire mani utore nwanhamo. Muzukuru yakataiwa mene taura mberi. Ndobva muzukuru yamira vachiti ko watishinga nonyaya yemari yangu vachiti mari yangu ikabatana go asi nekuri mashopu ndaita sei denda chinja ndaikupana. Ndopakazoti ko iwe Bhena wati kudiko adzimai yangu akubvunza Bhena zvachinzi haiwa bvai mazvino zvokutaya neni murume nyaita basa rokuti bonyo hanzvadzi yangu akatizwa mai so ndikudzoka mai manje ko kuya kupedzerana. Adzimai yangu abva kunamukura kuparadza nevanhu ini ndaenda kusakumuona adzoka kumba kweyo. Adzimai shonze pakati ndasana naBhena akunditi zvakati ngati ngati ko musikana washa akadzoka ipo akatizira kuti achinzi hanzi akadzoka saka ndakutaura kuti vamwe vakunditera vachichita kunzi waturuka. Ndikati wakarodza mwana wangu vanondidaidza paakatizira havana kundidaidza vabviswa mari havana kundidaidza nhasi vandibata huroi kurati inini pano zvandiriita kumwana wangu. Ndikati alright chakakuvhara mombe sati pati awe ndobvamira akutuka munhu anoti varwisi wewe chichi achitukirira achitaura izvozvo zvokutangwa ndaita izvi. Adzimai akati usaende ndona ndida kutora chifoti ndona kuti amwe akataura kaneta ine hana kumupindura makuseni ndamuka ndati nyaya idzi asi kupera ukoma wangu ka ana mukoma saka zvadaro manje ndopa ndikati ndakaenda kuita sabu totozvisana nazvoti kubva iva ndikaenda kwasabu ndapurera kuti sabu kati iyi yakura yanoroi plus kana ndikaenda kwaeza unatore nyama muwiri imini tai nyaya iyi ndaimberi ndopa ndikazouya kuno shira kuchimbangari ndichiti nini ngaataure kana pane chandikito kuhanzvadzi yake kana pane zvaari kuda kuti zvifambe because munogedza uripo matopedza baba mama matopedza ndingada kuzvitsinga nofunga vanomukoma wanga ava kana tinomukoma wanga hatitaudzani kwemakore tani makore vanoita sika kuti kana kamwadoro vanotituka tangira kuna baba wacho nofunga vana vachona wokutanga chai first born akatanga kundituka ini nofunga achangoti kuri mukaona tichikutsura munobuda musaka tiri kuti kireme yenyu masvika mamhangarira uyu akunongedzai gonzwa tu chete mukomana tipiri taura zvinonzwika. inyaya yematambudzi mumba medisu pese takafamba nematambudzi tingobata iwo chete kweyo baba vangu havataudzana navo kumakore kweyo sei ndikura muchibata iyo matambudzi zvandikazoita ndovatuka rimwe zuva tisati tataura mumatambudzi asi ndichibva kwandaiva mira mukomana uchapedzisa zvako uri kubvumirana nokuti baba wakawatuka nai uzvokubvumirana nazvo ka ukubvumirana nazvo kuti wakawananga uroya handiti sati tasvikawo matambudziko aukutaura izvo handiti izvokubvumirana nazvo handiti famba taura. inini mukoma wangu shaishaiya ndeti anorwa nezvinhu chibuda naye kana kumatikorovha tikasvika havataura zvekusiiteti imi aruisi chakati ndiadabaya mukoma wenyu tifamba pana makore 5 years zvaadhana kugara nenyaya iyo ndabva kuno ndabva kubasa kwangu ndoita zvekuteka fodya ndasvika
ndikuona hanzvadzi yangu iripo kwene hanzvadzi muri rai hanzvadzi vakatanga kuchimira ini hanzvadzi kwese kwandirikienda zvimuzarisa kubaya kwese kwandirikienda sakaita kurama nababa baba apapo apo ndinitenga mukomana ari kumasvamaimani saka hanzvadzi tichimamai tichienda tinze kuti chii chawira uyu tichisvika hanzvadzi yangu tsanangurodza yakapiwa nezvekuita baba vangu bavhabhura zvakaoma hanzvadzi yangu inova kuishandisa nemushonga yavo izvo zvatonzi kadendeka wakadaropo hanzvadzi yangu ndoyoda kupinda pajanary kusvika December haipopo ndo zvinhu zvakandigungura zvokuti handingazvisvikopa kuti kweni kumba kwavo handisvike iwomera kwakadaro baba vako baba vangu vari ngavauya Gara iri pao muchifita muchia. Right. Jotova. uyu munhu mupfupi haana kuswera achitenderera saka indaiona kuti kana chero angarapika vachitsanangura zvingatopedza nguva baba avo vari kunzi avo ndiani wenyu mazwa akataurwa nemwana kuna baba munoti udina mazwa akataurwa nemwana kuna baba vake imimiwo pacheni nekuri kudina inini nhau inazigara saka ndakafunda kuzochina nichiudzana zvenhau ndichiuzamo indobva ndafosa ndakuno ndichisvika kuti ndibatane nevafana ndikatosvikaapana ndikati imirai mubvunzo wamabvunzo anogurukota hanzi mazwi yakataurwa nomwana wenyu kuna baba vake munoti kudiwo nayo ndizvabvunzani ndingaita ishoamusea inini nhau iyo imaonera ndiri kuita panoda kuti pafana mapindura chaizvo nokuti mwana uyu manje kuti azopindura achijeka kuti ishuwa tiri kuvananga mambeke makateerera here babavo matauriro avaita kuti inini kana vaine kwavari kundibata kana paine zvinetso zvekunetsa musha pachangu inini handisi kuramba ngatigareika pasi tifambe tigadzirise nyaya idzodzo makateerera vachitaura imimi idanho ripi ramakatora risiri rekutuka kana kunyangadza kukuita mukomana uyu kuti mugare pasi semhuri imimi nababa vamukuru ndiani ndimi mukuru idanho ripi ramakatora semusha kana kuti semhuri rekuti mugadzirise matambudziko inini nhau iripo ndekuti tinofunga kumashure uku kuchitwa zvana bhusta vanyinyi vangu vese ndevati kuti tiendei uyu munyina wangu akarama nomwana mukomana ndikati akadaona azvimire zvikachinzi nekubova ndikatodaromudzanziwa ipapo mapindura zvakanaka manzwa here paipa mati muri kubvuma kufamba nhasi ava vari kuti imimi vakambokuti handei imimi ndokubva maramba iko zvino mazwa ekubvuma kuti munobvuma kufamba muri kuataurira nyaya yekuti muri kutukwa muri kuti kudine mazwa vakati isunga tichigarai pasi tiende kunana bhusta kune vamwe tibatsirike imimi zvoshuwa kwakauya bhusta maraini auya bhusta shuwa tikaenda sezvireji tasvika pabhusta kuyo pakutanga kwese kwekutanga mashoko isoyo tikafamba zvakanaka pakazoita kuti tizodzoka kumashure pakarongwa komiti inoshanda nabhusta inini nomwana wangu akutaura iwo mwana mukoma asina kuweyo so vanhu ava so taona kuti ava vapinda pakomiti papinda kuti muninini apa isu yationana tichidzane tikati ava ndo vakushanda namakomiti ai ndikati nachada ndokubuda kwandikaita ibaba mubvunzo wangu wokupedzisa vanhu vawane mukana ndewekuti sezvo imini muri kunanga uroyi vari kukunangai havasi kudzoka kumashure vari kuti muri muroyi imimiwo pachenyu kuti muchenurane nehama dzenyu izwi renyu muri kuti kudii inini kufamba ndokwange ndichida vangopindai zvenyu izvi zviri kutaura ndo zvinhu zvakanaka iwo wazvinzi hanzi dambudziko rinooneka pakuita sei kutukana kunogadzirisa chii imbopindura
kunozvimuka. Pamusoro changamira nyaya itakuisiya pamoja. Regai nditi ukama hwenyu chaiwo hweropa. Saka ndaifunga kuti zveshuwa matambudziko iwaya kusangana nawo semukoma nemunin'ina. Kana tine matakafamba tanga tine kuchironga yekuti munin'ina nemukoma sezvo nakatoita kuti mukoma munin'ina munin'ina iti pandiri kufamba ndikubata mukoma kuti ane zvihombe. Mukoma pari kufamba kuti munin'ina ndaudza ane zvihombewo zvakanyanya. Sazvareva taiti pari kufamba uyu ari kubatwa uyu ari kubatwa. But kana dziri nyaya dzemumusha munaita matambudziko uri mune urwere mune chii, chakakosha vanhu fambe pamwe chete kuti chokwadi chibude. Mumwe anogona kunge akayamwira asingazvizivi. Saka makafamba zvinoita kuti zvinhu zviite zvakanaka. Asi haisi nyaya yekuti kana muchifamba makabata kuti ndiarwisi, munoenda pandiarwisi mosvika mavhu kuti abembera mopopotedzana munokuwadzana. Zvichida pamwe haasiri arwisi anenge achitotungamidzwa pamberi asiri. Saka ndaifunga kuti semhuri sezvaitaura baba ndakazoshamisika nzwa kunzi nyaya yakwamambo. Zvichida pamwe dai kuti isati yakwamambo makatonge makagara pasi semhuri makaunganidzana. Asi baba utaura kuti yanga yanyaya yekuti akatomboti booster auya uyai vakomana tiite sei basa riitwe. Ava havana kuramba booster vache ndakarambira booster ndakangozi imi mama mukomiti ipi yana booster inofamba nabooster. Saka zvakuti kana mamukomiti mimi muchatotaura vakomana vaya kuti uku ndokwazviri zvinhu zvaizvo zvati zvinobatwa. Saka vakabva varamba mani kuti hapana mumwe achabatirwa ndini changozi ndiye. Saka mi hakuna zojoina makomiti evanhu vanenge vauya vanhu vaya vozona ndana mambara vanogadzira komiti yekuti pamune muchifamba mese miti zvakadaiwo vanenge vachikubvunzai mumubvunza munobvunza muchenge muchivaudza manje zvese zvekuitika mumusha madaro vachabva vabuda nemombe 4-5 dzaoenda nadzo. Asi dambudziko harina kuti hana kupera ani mapanzwa. Saka tsvagai kwekuti munoenda munobatsirwa kure kwekuti imimi hamutombozivo munhu wacho ari kukubatsirai. Ava havatombozivawo kuti chi munhu wacho munoenda munobatsirwa. Zvinoita kuti matambudziko iwadi apere mumunhu. Munoti kudii ninye kuti da kuti muedze kufamba manje panotaura vanhu vafanwa nguva yese ndinovanikeni anonetsa ndimunyira anotedzana nayo. Kana pakaita nhamo tikamudedza kuti tironge hawi in time anozouya taronga. Saka pari zvino ndakukumbira nokuti vamwe vese havandinetse kuti iye because akanamira kuenda pangati kugara kwezvikaoma kama kuratidza kuti ava vese vasipo havandinetse. Iye ndiye akutobvumira kuti ini ndinotuma vana vangu kuenda kukokoredza vese vanouya pambapanga ndovataurira chiitiko chandikasangana nacho da pamusango totangira ipapo because ndotumira kakaipamusango machoa. Naona kuti pajeka kuti muda kuunganidza vanhu mune chiitiko chamakabva nacho kusango chekuti hapana kujeka. Ndi mazuva amabva nawo takutangira pakuti tapanokudare zvine zvimai tiri kurarama mukonga kasezvofojekatirasi anditika kuratidza kuti kana pandikaizva nhau vanhu vakumba kuita zvinoita sei isu tichitambura kuno kuratidza kuti zviri raiti manje kuti uyu anofanira kundibvumira kuita kuti adi ake havanetse ndikuwadedza uya pamba pamwe towatovarume nyaya iripo panapa ndeyekuti zvinhu zvakaoma. Ina handizvo kuti kana ndaenda musango ndozosangana nenyaya dzakasangana tifambe yapa because nyinyi nawo anonyanya zari kuita pamba. Zvakati inyaya dzemadaka nekufungirana kuti uyu akafamba rega anogona kungatibata uyu akafamba wani munhu ngane zvaakuita. But kuti imimi muri kunzi nemukoma wemukoma kauri ari kuti tichibva pano nhasi tida kuti tinogara pasi semhuri tiungane. Taungana tochironga nezvemusha nematambudziko atingapedze sei. Asi chikuru kufamba tiri pamwe chete muripo. Hanzi vamwe havandinetse asi imimi ndimi ndaichonange munenge muna dambudziko rekusauya papa pamusangano wacho munoti kudii. Inini ndekwanga kuri kuti vanoita zvokutaura kwavari kuita kuti chokubva pandikatoramba koko kandikagara panozvikonzera kuti tune mwana wangu koma iyi nyaya yekutaura isiri inozoitika kana takumba kana kuti ndo anoita kuti tipesa
vanoita tsika yekuti ivava manje zvavanoita vanoronga vari kumba kwavo zvefamily zvevana vavo vosunga zvisungo zvavo vana vacho vanotanga kutobudikira vaenda kumadoro vachituka vachidii nofunga pavana vavo vese asina kundituka itu itovati apo mwana musikana uyu anofunga mwana mudiki angaita famwana kurati ava3 pavana vavo vese kurati zvinhu zvavanogarira pasi kumba kwavo dekova kuti vakugadza zvemusha achitidaidza tichironga zvemusha kuti tifambe ini kufamba ndotodawo because ini ndotoonodambudziko zvite zvangu ndotodawo kutofamba dekwanga kuri kuti midare rino chandichikumbira rine hamunoti endaya paitatu kusingazikani inini kusingaziva ava mweya tobatsira shet project pakajeka ndozvava kutaura kuti wokuti nganoita dare kumboka asi hariitike zvoita zvoona kuti nogona kutadza kunoitika kuti dare iroro rokuti muunganidzani nekuti mune kufungirana ende makafamba mukufunga kuti iye ndiye ane dambudziko rokuti ndiye ari kushereketa hamuna kwamunoenda but munogona mune vamwe vakawanda varimo kuti kuti makufamba munotozonyara makutoti nhenga abatwa wani maenda apa nhenga ari kubatwa handimazvona saka tikuti tine vatatifungidzira vanogona kubaita ene zvakambobuda avapo saka ndaifungidzira kuti vanhu ndakangowatarisirawo kuti kudzoka kwavada vanga vadzoka hapana ndingachiziva kuti uyu ndiyaruisi uyu ndiyani vanongoita zvavaita vogadzira musha imosunungurwa matambudziko obva apera asi ende munogarisana zvakanaka moyanana tichimira kuti takagona kuti vaita produsa zvesvondo zvinoyairo kuti vanhu vanenge vadzoka vanhu vaya tokufonerai kuti endai semhuri unganizanai hapana anoramba ende munobatsirwa kupi kwamusingatoziva mine nobatsirwa ikoko saka ndoimwe nzira ndingagona kuti vakakwanisa kuti vanhu ivava tavabata vanzi vapo sozvinouya vangaizwa munhu vadzoka vanhu ivavapo munzvimbo vakambobuda ndiona kuti kubatai saka ingoisisai kuti manhamba enyu imini muisapa nemanhamba enyu ozatowambodzoka chitokufonerai kuti endai kwakati munobatsira semhuri dambudziko rinokusema uyirangu ndiyauya kudare kuratidza kuti ndiso mawirira ndaitokunu handisi kumira kuenda kushinza ani yake ndichivaudza iye aripo kuti varume takuda kuti tibatsire tiri pamperi pamapa chifi isusu vatiti tasiya foni namba kana vauya vanotifonera kuitira kuti abi yake vanenge varipo ine ndiripo ndotombomira kuenda musango izvo zvazvina kuipa kuonesana semhuri tabva kwamama nhau iripo yakadai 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 asi kana kune kunga muri kufungidzira vasive mudhuzi vamunozikanwa wauya pane mwanda ngatimboepupurika tiende endai tichimirira kuti togona kufonerayo kuti endai pakati munodini ukama hwenchaiwe ropa batanai moyanani matambudziko musha muchenurwe kana mune matambudziko aripo zvikuzwika asi iwewe ita unhu hwakanaka usapota uchituka ndibaba uyo wakavaona ka ndibaba wako ka ndibaba uniwo waona kunaka tadai kuti wabata baba kuti ndo zviri kuitika utukirire zvikuzwika unozotsvaga mbudzi imwe chete yandiri kungoda yaunozopa kumbira regere tuka matukiro awaita kuna baba wako zvikuzwika ndambudzi imwe chete yaunozopa kuna baba wati baba ndiregererei nekutuka padai kuendai kuiteka zvekunangana zvekuti tati hatisati apedza ndau yedu handiti tinoda kuti kufambwe kana kwafambwa vabatwa kuti zvishuwa ndo pane zvavari kuita zvobva zvabuda asi zvanhasi nda kuti ndivimbise kuti mbudzi iyo ino yarini tivapa imwe chete chete asida kuzvinhu zvakawanda zvadomura regai sekretary itai baba ndibaba wakafanira kuzovabatira mbudzi yekutuka-tuka kwanga achivaita mbudzi yekutukirira nendada zambovapa uyu mwana kauyu wazvinzwa asi tati endai munofamba endai munogara semhuri muronga zvemusha mudi muchenuru nditokurudzirwa nababa vangu kuti kana zvasvika ivo ngavabata ndifambe
ngati mkomo wangina nobone zvino handiri kudambusa ndizvozvo ndosaka vati handina kwandikuenda kubasa kwacho hakushandikika iko kune matambudziko manei vati ndosaka ndauya handisi kuzoenda kusvika tambounganidzana kusembori ndi patati pamwe kuita mashoko musaite muchinangana hamugoni kuvapedza mashoko acho ingoronga izvo tichida kuti tidi tifambe ava vati handisi kuramba pakufamba ndiri pamuchireneo ndizvo zvekutaura inozvekutaura pana inofamba nevantu vako nogadzira yananai inofamba zvakanaka panopera masvondo matatu murume achazoudza mbudzi pano munobva kupimi kana muchikwanisa maiwana munogona kufonera sabu kuti mudzekani muri kutozereza taikurerusira kuti musave naye kuno yaigona kuti ibheko kuchimbonanga pana kuti iwe kuno handiti munozopuwa namba dzasabu mubazi tapedza pana mai vanonzi Antoni Matopawe uyaya